Muriye Zimbabwe, aiwa muzara nasi, tazona kuti Sadc nyau dzema elections, nyau dzema fresh elections, yachizo ita pull up, nasi tazwana evidence, yabva direct from the source, isina kupublishiwa kana newspaper, asitaiwana papa page reSadc chero chero, aiwa muriye Zimbabwe, kunouya vaiti aya mashoko enhema, nasi chimirai muchiona chokwadi, aiwa, saka usati tapinda munyaya iyi ndokuridza chibvo wasubscriber, wolika, wotina on the bell icon. Tombo chano mabritsa no kupa pano pa Zim News Live. Notona kuti pa Twitter handle reSadc Secretariat vane vachiti today at Elias Mugosi Sadc ES met ambassador of USA to BW government His Excellency Howard Van Franken to exchange insights on peace and security issues in Sadc and preparedness of Sadc electoral observation mission to observe upcoming elections. Aiwa muri Zimbabwe taona kuti Sadc yava kutoita ma steps kuti vachi prepare ndinotona kuti vakutonyora hanzi tureta tiri kutova preparedness tova prepared kuti tigoti tigofufila Sadc electoral observation report siom report kuti vagofufila siom report yakaitiwa last year ne Sadc yavaroda kuita this year kuti vachita ma elections aiwa muAfrica munyika yeZimbabwe samuri yeZimbabwe ndo mashoko atango kupai aya kuti muchiona kuti aiwa ichokwadi kuti aiwa Sadc iri serious pano dzima fresh elections saka chitiudze mafungiro enyu pinda mucomment section medu kuti dzine kuti kudipa musoro penyaya iyi aiwa musakangana kusubscribe kulika kuti unotina on the bell icon tombo chano maupdates anokupa pano pa Zim News Live.